Ndinokuchingamidzai kwatiri kuita pano paSly Media TV. Zita rangu ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Vamwe vane chipo asi havana chido, vamwewo vane chido asi havana chipo. Zvese izvi zvinongoitwa kuti vanhu tiwane upenyu hwakanaka. Nhasi tine nyaya yemwana abva all the way from Chivu kuuya kuzotitsanangurira. Mwana wezera rechidiki asi iye zvaakatakura mese amuzvibhilifi. Yes, can Grace? Ndiripo. Like, ndichakumbira kuti ucheka kutaurisa zvaunoita zvezvo uchidedzera nemashamwari ako kumbawo. Like, okay. Grace, ndanzwa kuti unoita zvekutamba chesi wewe. Wakatanga gore ripi zvekutamba chesi? Ndatanga kutamba chesi 2019. 2019. Ungoni makore mangani? 8. Izvo zvawani mangani? 10 na 12. 12. Okay. Zvechesi zvakadzidziswa nani? Ndatanga andambodedzwa chesi kasi ndakaenda ndega ndichiona dzimwe shamwari dzangu padzatanga kutamba chesi. Ndaona dzichibudirira ndibva ndangoteera imwe shamwari yangu yainzi Mazvita Tapambo. Ndibva yatotanga kundikocha chesi. Se ndipo wakazotanga kundikochera tatopa mberi. Okay. Saka kuumba uko hakuna kana anotombotamba chesi? Hakuna. Uri mwana wechingani wekutanga? Ndiri mwana wechi3. Wechi3. Une ma-sisters, une ma-brothers, une chi? Ndine sister 1. Okay. Une ma-brothers angu 3. Saka zvechesi kuumba wati hakuna anotamba. Uchisvikewo uchudza mama kuti ndakuita zvechesi, vakazvitambira sei? Havana mbutsamwa, vangasikatomboziva kuti chii chesi yacho. Vangozvifarira ndibva ndatovaudza kuti next week tiri kuenda kutournament showground. Patotanga kutotsvaga mari. Watiwo mama vaisatoziva kuti chii, saka wewe wakatsanangura uchiti chii? Handambovatsanangurira, ndangoudza kuti masports pautongozvitambira. Saizvozvo ndiwa kutodzidzisa vamwe kakumba uko. Pawakanziwo next week uri kuenda kushowground, mainzi muri kuenda kunoita sei? Zvainzi tiri kuenda kumakwikwi tinotamba chesi. Okay. Zuva racho raakuti mangwana tomboti yanga iri Friday, yanga iri chii kwamaenda, yanga iri day ripi? Saturday. Friday wakarara here? Ndaifara singaiti. Tozviziva ka unonzi mangwana eChristmas, hembe dzako dziri muwardrobe unenge uchifara singaiti. Saka iwe makuseni wakuonekana nana mama chichi, feeling yacho yanga yakaita sei? Ndaitomhanya because ndaida zvekutenda. Okay. Shamwari yako yakakutanga kuita zvechesi, yakatanga kukocha zvechesi, yawati mbotaura yeye, yanga yaine nguva yakareba sei ichiita zvechesi? Inenge ingani gore kana kuti ma8 months ago. Saka wakanoita makwikwi ayo wakaita nambani? Ta number 9. Number 9. Wakawina chii? Number 9 yange isingawiniso kwaiwiniswa number 1 to 3. Okay. Wakatambira sei kuti waita number 9? Ndaitofara Rabiro kangu watosongosvika kasvitambira bhozi vaitongofunga kuti ndichaita namba yekumashure chai. Okay. Wazobva ikoko wakazoenda futi imwe tournament yekupi? Yekuwindfield. Okay. Apo wanga wakunyatsogona here kana kuti wakanosvika futi ukaita number 8 wakazoita number 4. Wakasvigamuchira sei? Ndakafara bhozi ndairamba nchiimprove nchienda mberi. Okay. Kochi wako nguva idzodzo angarani? Anga angoriva Mr. Dembole. Okay. Chii chachinja iwewe kubva pawakatanga kutamba chesi kusvika nhasi? Chachinja mulife mako? Ndechekuti ndinoona nzvimbo dzakawanda, chiono vanhu zvavanenge vachiita makommunity zvakanaka, saka ndo zvandingoshuvira kuti dai ndazoitawo zvakanaka sevavo. Saka unongoramba uchingoita matournaments ekuramba uchingoenda muno muZimbabwe kana kuti? Muno muZimbabwe. Because vabereki vedu havana mari dzachona dzekuti tiende kune dzimwe nyika. Saka usotomboenda kune imwe nyika here kubva pawatanga kutamba chesi? Ndaenda Namibia. Ranga riri gore ripi uchiri kureuka?
2019. Wakanoita nambani? Number 4. Wakadzoka nei kuNamibia? Wakawina iri trophy, wakawina chi? Kaiwiniswa number 1 2 3 40. Okay. Wadzoka kuno kuZimbabwe, tozoti wakazoita mamwe matournaments akati one day. Iko zvino wani ma gold medals mangani kana kuti wakawina zvinhu zvingani so far? 10. Hey, saka uri kuenda. Saka izvozvi ndofunga kumba uku kana imbwa, madhadha, huku dzakutogona kutamba chess. Woza ndio nongoti apa ndio wakatanga nazvo kakumba. Alright. Saka iwe ticha vako vari kukukocha. Makambobvunzera kuti why makachuza kuti titange kuita zvechess? Wakati kudini? Tanzi vanhu vanotarisira vanasikana pasi, saka sotoda zoti mungozokudza community yenyu, because vanhu vazhinji mumakommunity edu vari kuitisawo machild marriage, vari kugumira muchikoro murodi. Saka toda zoti vazokopa zvakanaka kwatiri. Saka muri kuita here, hamuchaita here zvemachild marriages kana kuti zvazvishoma, zvachinja here? Zviri kuchinja. Naika. Okay. Iwe shuviro yako ndeyei iwe Grace? Ndiyati ndoda zoita grandmaster, ndiwanirawo mari yekuti ndiende kuEgypt. No. kuEgypt kuenda rini? Sezvamambo zvitaurwa nakocha, date rachona ndinenge ndarikanganwa. It's 31 August. Okay. Saka chii chauri kuda iwewe uri kuenda kuEgypt? Ngoda ticket rendeke. Chete. Hapana na chimwe chauri kuda, maybe susu tisina mari yekuendesa yeticket. Pamwe tine mari inongokwana zviwitsi nezvimazepe-zepe, hausi kuda futi? Zvinozotevera mashure ndotanga ndawana ticket rendeke. Waona ticket rendeke. Ukuti promisa chii? Takutengera ticket Grace iri ticket iri. Uri kutivimbisa chii iwe pauri kudzoka kuEgypt? Tokuvimbisa kuti ndichanowina ikoko. Uchanoita nambani? 1 kana 2. Okay. Wakatarisa iwewe mutambo wechess. Unonzi ndewe vakomana, asi iwe ndiona uri musikana. Why iwewe wakati nini ndikuda kungoita chete chess? Iyo ichinzi aiwa inotambwa nevakomana. Chess mutambo wakanaka, unovhura pfungwa. Chero muklasi pamunoitiswa mese pepe unenge watove kumberi. Because pamunochitamba chess mune muchiita zvekucalculate. Saka zvinometse wakutokwapaidza. Tizobvunza Mr. Dembure kuti Grace metse ari kukwapaidza here zvaari kutaura kana kuti? Zviri beta. Zviri beta. Zvave beta izvezvi here kana kuti wanga watongogara uri beta usati wakutamba chess? Zvave beta izvezvi. Okay. So far mombotaura kuti wane 10 mamedals aya. Haunonyadzondiudza kuti wakamawina kupi nekupi nekupi? Zita yachona wakanga anzochi zita yachona ndori kangano kuinterview cartoon neku mazita yachona ndo makangano. Ndiani iwewe mumwe unoziva ndamba chess wekuti unongochiti every time unongochitamba chess unongochiti ndoda kuzova sanhingi, tomboti ndini ndonyanya kugona chess, kuti ndikazokura ndoda kuzoita kunge Elizabeth. Ndiani iwewe unonyatsoziva ndamba chess? Linda Shaba. Okay. Ndoshuvira kuti dazoitosa yeposa nitamba chess singaita. Okay. So iwewe mashoko ako kune vamwe vana vekuti vanorambidzwa kuita zvechess zvine vabereki vako kuda kuti kudii? Danguvaudza kuti vanyatsotaura nevabereki vavo zvakanaka kuti vanonzwisisawo mutambo uyu, vakuzokwanisa kutamba chess iyoyo vakuzoenda kure. Okay.
saka uri kuzvibatanidza sei kuti chess chikoro kumba uri kuzvibatanidza sei boso zoti kana uri musikana ukasvika kumba wakutotanga kunzi inochera mvura suka wacha bika uri kuzvibatanidza sei chess tinoita manheru kana pamaweekend manheru enguva yayo ma6 tabva kuchikoro okay then kumba saka basa zvekubhalansa hazvo kuti unozowana nguva yekuverenga nguva yekuita basa rekumba nenguva yekuita chess okay hainambokukanganisa here nyaya dzekuchikoro idzi kuti wabva tanga kudona waungogona maths chete zvimwe hauchagoni ana farem ana history ana shona hauchagoni wakungogona maths chete sinzi wati zvinovhura pfungwa first days ndo pazvaimbokanganisa asiko zvino zvanani okay kune vari kukuona izvezvi tikumbira zvauri kuda kuti vakubatsire nazvo parwendo rwako rwekuenda kuEgypt ukuda kuti vanibatsiriwo netiketi rindege netumwe zvinozoterawo mashure zvakaita semauniforms ekuzopfekawo toende ikoko waita basa Grace. Yes, viewers mazvinzwira Grace zvaanoda iye kuti mubatsire nazvo tiketi nezvimwewo kuti rwendo rwake rwekuEgypt rusakona. Iko zvino rega timbotora mafemu zvishoma asi patiri kudzoka toda kumbotaura nemudzidzisi wake kana kuti coach wake kuti vatipewo side ravo panyaya yekuti Grace anoda chii kuti aende kuEgypt. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. Mr. Dembure Magadi. Tofara Magadiwo. Tiripo. Ndaudza muri Zimbabwe kuti mune nyaya yakanaka yamatigira. Mungavati dere kuti nyaya inde. Ya, sekuziva kwenyu tisu tinoita nezvemasports. So nyaya yatinayo ndemasports echess. Game rinokonzerwa sekuti game rema-elites vanhu vakawanda vanozoti game revanhu vakasumukira, but isusu tiri kutora game iroro kuti tiri chinje risangove rema-elites. That's why isu tichibva kuma-rural areas. Kumusha chaiko kwamunoti kumusha kuya ndo kwatinobva tichitamba chess. Saka vanhu vakawanda vanotiziva nezita rekuti Queens of Chivu. Vanhu vanongoti vaitifananidza nerimwe movie rekuuganda rinonzi Queen of Katwe. So saka vanhu vanongoti Queens of Chivu zvokuti even mukaenda painternet there are lots of threads there anotaura about Queens of Chivu. So isu tinotamba chess. Tinozikanwa nekugona chess yacho. Tine vana vanogona vachibudirira chaizvo mutambo wechess iyoyi. Zvinova zvinodadisa nzvimbo yedu yekuchivu uye nenyika yedu yeZimbabwe as well. Saka ndo nyaya yatinayo nhasi. Mutambo uyu tinoziva kuti unonyanyodominatwa nevana vakomana. Imi mugroup renyu vakawanda vakomana here kana kuti vasikana? Ya, vanodaro kuti inodominatwa nevana vakomana. That's why inini sekutangwa ndakaita kunointroduce chess in the rural areas ndakatora vasikana. I have girls only. Ndine vasikana chete. Ya, pane ma-reasons behind that kuti why is it ndakachoose kuda kutora vasikana. Yeah, usually iskwatogara, even maybe if I can give you a bit background of the area. It's like pandakatanga kuticha kuchivu. Area inzvimbo yekuti ine discrimination yevanhu vechikadzi.
So you find out kuti tazowana mwana achipedza grade 7 oitiswa nhumbu. Mwana achingota form 1 asvike form 4. Saka a lot of girls want to school dropouts nenyaya yekuti vanoiswa nhumbu, kune machild marriages akati wandei. Saka ndakaona kuti inequality iyoyo ndogona kuti ndi solve this problem nekuintroduce a game like chess kuvana vevasikana so that vanokwanisa kuzvimirira vagain confidence so that they can speak for themselves in the society, vave role models so that vanokwanisa kuti vamwe vana vaone kuti munhu wemusikana anokwanisa kuita something better even pasina kuti pane murume pasaidi amuitisa something, ivo vega vanokwanisa kutochinja the face of the society. So that's why ndakada kunotora vasikana chete. And if you look at the background of the girls vandinawo vanoona kuti background yacho inenge isina kumira zvakanaka, hazvitorina kumira zvakanaka in fact kuma backgrounds avo vana vacho vese. But chipo vanenge vana, as you can see kuti vana vacho ndo vanotowina national tournaments. But tikanotarisa kuvanobva vane vasina kutoti vatokwira bhazi kuya kunogwarara toita zvekutosvinidzira chaizvo kuti vakwanise kupinda mutown vatambe chess votowina futi zvakadaro. Saka that's why ndakanotora vasikana kuti ndiedze kuvachinjawo ndivabatsire. Ndo situation yacho. Tuzoti vasikana vanongonzi ndevenga vaende kunetball, ngavaende kunana volleyball. Muchitanga imimi kuintroduce pachikoro kuti ndakufunga kuti rega nditore vasikana ndiite zvechess izvi. Varairidzi nemaheadmaster vakazvitambira sei? Even vabereki vachona vachinoudzwa unzi ndafunga kuita zvechess, vafunge mari dzinobuda, vakazvigamuchira sei? Yeah, as you know kuti pane machallenges anotowanikwa. Those challenges takatosangana nadzo dzakawandisa. And in fact ndichitotanga nomukambotarisa mamwe maclips akamborekordwa nevamwe vakambouya ikovo, you see kuti tatitorina kana chessboard racho. Kutotanga chaicho pasitorina kana chessboard, tatogadzira zvimacardboard boxes zviya zvamunoziva zvekudrowa zvimadraft. Tichitotanga kutoti vana vatange kuzoma pieces, ivana Grace ava part of the first team nevamwe vakazoendawo vakazobva muclub vakugara dzimwe nzvimbo. Saka inyaya yekuti chess inoda mari yakawanda, but tichitotanga takaedza kuimprovisa. And paizoda kuti tiende kuma different tournaments, tournaments akasiyana-siyana, noda kuti tikwire mabhazi and the like. Chikoro kana muchimboziva setup ye-raw area yekuti mafees anaitonetsa kubhadhara ana ari mashoma, but achinetsa futi kutowana wacho. Saka kuti chikoro chikwanise kuzosponsor kuti tiende kukati tidai chaisingatokwanisi. Saka most of the time ndaitoshandisa mari dzangu inini from my own pocket kuenda nevana kuma nationals, kuenda kuma tournaments, different tournaments, kuti up until vakwanisa kutozoona kuti vana vari kuramba vachiwina. Saka machallenges aitopi pekutanga because due to the fact yekuti game rinenge richida mari, chikoro chacho chachina mari, chero ukati uende kuvabereki unoziva kuti mubereki wacho kuti umuti mbuya imimiti zvinenge zvisingatomboiti something zvisingatoiti kuti utoona kuti gugava yekuti wawane madomasi kana mavheji acho avatorina vari kutonetseka kuti tiri kuda $10 kuti tiende for them kwati vapa 10 yacho inenge iri mari yakatowanda. Saka machallenges ataitori nawo. Saka ndaiedza kuti ndichinje maonere evanhu kuti vaone kuti game rinokwanisa kutoita uplift people. Saka therefore taizoenda kuma tournaments ekuti vana vaizonowina something, prize monies, vaitozodzoka kumba opa gogo 2 kg yesugar. You see, saka vanhu vakatotanga kuti appreciate from that kuti game rinenge ritori nemusoro. Saka ndikuona kuti trajectory yatakutora like now tiri kutochinja zvinhu zvakawanda musociety nokuti vanhu vakawanda vakuperceivawo vasikana sevanhu vane value because vari kuratidzawo value pane zvavanenge vachiita. So this is how we started and where we are right now. Zvekuti zvinoita toone machessboards akatonakawo macanvas chessboards atakakwanisa, mamwe takadonaterwawo, mamwe takatenga nemari dzatatawana kumatournaments. So tatoone machessboards atiri kushandisa akatonaka chaizvo. So uye help yatiri kuwana futi from Zimbabwe Chess Federation. Zimbabwe Chess Federation is the motherboard, to oversee chess. Those guys are helping us very much. Inyaya yekungoti mari dzinechinetsa zvadzo, but vari kutibatsira because we are now able to attend matournaments avanotidaidza tichienda ikoko. Like recently pane a grandmaster akabva ku United Kingdom, anzi grandmaster Nigel Short, the 3rd ranked in the world. That grandmaster ne chairman feeding in education
vakauya muno saka veZimbabwe Chess Federation vakatotidaidza kuti we know kuti mune vana vasikana vanombotambawo vauye vazotamba naGM and the opportunity to play na grandmaster kuno kuHarare saka kuti exposure iyo inenge ichipiwa vana ndo yatiri kutoda ndo yataitarisira kuti vana vaone such an exposure saka vari kutibatsira chaizvo veZimbabwe Chess Federation and vakatipawo imwe chess club yatiri kushandisa from ZCF kuti vana vakwanise kushandisawo chess time because isu tisingatombozviwani tozozviona kumatournaments so you can see kuti they are fully behind us in support so ndo that is how it is. Muchisvika pachikora apa why makachoose chess? Chess is a game remendao rinobatsira critical thinking. If ukatotora mwana wakatanga mukocha chess unotoona kuti even muklasi make anochinja results. It's critical thinking. You'll be solving a lot of problems on a chessboard. Saka like my problems anambokuwa ile try kumazhure. I wanted them kuti vave nema critical thinking skills nekusolve ma problems because pa chessboard unenge uchisolve a problem kuti checkmate or win a game unenge watosolve a problem and so you need that critical thinking skill so that's why I chose chess plus inonde ngo funny chess noti ndakadawo farira kutamba chess ndobva ndazonzwisa kuti chess kai munhu anobatsirika kufunga kureason better because of chess. So that's why I introduced chess to them and it's a way to go. Ukationa pane ma problems anenge aripo ukaintroduce chess you see kuti ma problems why anoreduce because vanhu vanenge vakuita critical thinking pazvinhu zvavanoweya ma advantages nekusolve ma problems. That's why I chose chess. Ndakuda kutotanga kuti tingopedza chirongwa chino totanga kutodzidzisa because ndende ma problems asingagone kuita se kusolve but ndikatanga zvechess I think ndikwanisa kusolve. So far bva pamatanga makatanga chess gore ripi? Yeah, when I introduced chess in Chikomba district kuchivuko it was in 2014. 2014. Yeah. So ndo pandikatanga ku introduce chess ndakatanga nditori ne 4 players, 2 girls ne 2 boys. Then later on ndakazotanga kuramba ndichiwandira kuvasikana kusvika right now nonga club yandiri kushanda nayo inonzi Queens of Chivu ine 20 vasikana varimo muclub vatiri kubatsira so far. Then kuzotiwo vamwe vasiri vemuQueens of Chivu because ndino extenda my hand kune vanenge vachida kungobatsirwa vakawanda mune zvikoro zvakawanda zvandinotoenda ndinobatsira ma learners saka the main chess players vatinawo. Saka ma age groups avanenge akamira sei manje epa chikoro penyu? Yeah, inini ndototanga because tinoda under 8 zvichikwira saka inini nditori nevana vane ma 6 years ma 6 years ma 7 years. Mani ma 6 years anetsera? Ndo vatori bobo because catch them young vakatanga wato vabata vakadaro akatogara abata ma skills pane vanhu vachitonetsa like example yana Grace ava na Grace vakatanga Grace ndakatanga mukocha achitamba under 8 that was even 8 years ngachita 8 years turning 8 ndakatanga woto mukocha and during that year akabva atowina under 8 nationals muZimbabwe and she went to Namibia pakanotamba at African level akamira Zimbabwe that was in 2019 and akanoita 4th position right on first year atotanga kutamba and akanoita 4th position in Africa anga asati tombori negore atanga kutraina. Yeah, so later on ndakatozoona kuti profile yake iramba ichikwira because izvinezvi nditomutamisa ma ladies tournaments panotamba nevanhu vakakura samai vake oro vatori twice kupfuura mai vake vanotamba navo vachitovarova vanhu ivavo saka you can see kuti izvinezvi at 11 years but achikwanisa kuwina ma under 20 tournaments ma under 16 tournaments achitoonotamba ladies section achipinda mu top 5 muvanhu vakuru saka you can see kuti the future is bright for you zvokuti tinotarisira kuti pamwe pachazosvika 20 years ndipamwe titato pamwe na GM muZimbabwe because muZimbabwe hatina grandmaster saka pamwe titatoone ma grandmaster. Tichienda kunyaya ya Grace mwana akaita sei in terms of behavior yake? Kuzoti nyaya dzechess dzinoda munhu anobehave in terms of behavior munhu akaita sei? Yeah, Grace Zvarebwa is well behaved. Munhu ari cool
tauri ukatomuna unogona kufunga kuti mwana hatauri akatsamwa akadini but unozozviona kuti ndoitori behavior yake anotori nebehavior yakanaka chaizvo kuti this is what we want. Toda kuti vana vane chinji vana vaite behavior yakanaka and behavior yakanaka vaite cascade to others so that vamwe vanokopa kubva kwaari nekuti iye kana akazoita maachievements semaachievements ari kutoita akanaka tinoona kuti vamwe vachadawo kukopera zvinhu zvakanaka saka by so doing tinenge takuredusa nyaya dzanambotaura dziri kunetsa kumaruwa uko saka iye mwana ane unhu hwakanaka chaizvo it's commendable a very good behavior well behaved saka just kungoti mabackgrounds atinobva anenge akasiyana anotidzidzisa zvinhu zvakawanda nekuti ukaona background yavo vana Grace kumba kwavo kumba kusina zvinhu zvakawanda kwekutoti vanhu vanoda kutobatsirwa kuti even ma-school fees yacho anenge achitonetsa totowana ma-school fees through ma-sponsorship kana kuti pamwe pavanombotama matournaments akatowina imwe mari anobhadhara mafees and vamwe vanenge vangofarirawo ma-well-wishers vanogona kumubhadharira. That's how she is growing. Saka ndio mamika zvakaita. Mambotaura nenyaya exposure. Kuna Grace iko zvino exposure yacho yamira sei? Bose munhu anombotravela kuenda kuna Namibia zvamira sei? Yeah, in terms of exposure zvapa level rinani rekuti it's now commendable. Because my first days it was very difficult. Munozoti mukatasama maclips amunomboona painternet aripo vana vachitotya kukwira elevator chaichaivo ndauya navo pajoina sita kuti kwira elevator zvainetsa because vanga vasingazvizivi zvinhu because vanhu vabva kumusha you can see that kuti vatoziva kuti kune elevator ukadai chinokwira mudenga chichi zvinhu zvaitonetsa but so far exposure yatiopo because the first time takakwanisa kuenda kuNamibia it was their first time kuti akwire ndege akakwira akaenda ikoko then back saka type of food mazuva ekutanga vanhu vaitomborutsa chikafu chavanenge vadya vangojaira chikafu vazoona chimwe chakasiyana saka exposure yekuzvinhu zvaaparinani because like now anokwanisa kutoti like recently ndakamusiya kuchivuko ndatungamira kuno kuHarare she was aiva netournament akatozokwira ega akauya akazondiza kuti ndiri muchigenini pajoina city uya munditore ipapo saka you see kuti munhu atoone exposure through kuexpose kumagames echess nekufamba madifferent tournaments so it's now commendable. Okay. Saticha wechess waGrace obviously munenge mutone ma-statistics ekuti so far Grace aita ma-tournaments makani pamatanga kusvika nasuno. Yeah, so far ma-tournaments atamba Grace akati one day anogona kupfuura 16 nearly 20 akawanda ma-tournaments atamba kubva achitanga zvekuti mamwe acho tinogona kutoma makangamwa kuti akambotamba tournament yakati because ati one day but so far ane ma-medals anopfuura 16 if I'm not mistaken akawina so far ma-gold medals in different tournaments and kwozoita ma-important tournaments ndio atogona kuremember anenge ari mahombe acho like akaita seZimbabwe Open yakatambwa apa yakasponsorwa neMinerva. It was Zimbabwe International Open. She played Bay akakwanisa kutamba nema-international master and as well as imwe yatakatamba kukwekwe that was John Rex Memorial tournament former mayor wekwekwe. She played there and she won under 20 this year akabva best under 20 then from there this year akatamba the national tournament yakatamba kuchess yakugokweko yemanafu akabva negold medal ikoko and we later on played the developmental section under 16 paPrince Edward yakasponsorwa neCrystal Candy totenda futi Crystal Candy neZimbabwe Chess Federation vakapa that opportunity neplatform yekuti vana vakwanise kuinteract. Akatamba under 16 ndobva ndiye akatoita the champion, the Zimbabwe national champion wema-juniors under 16. She won that tournament. So iprofile iyoyo iri kuramba ichikwira ichimubuilda because my important tournaments vayakadaro mahombe ari kutamba achikwanisa kuwina achibva ane something
zvinoratidza kuti profile yake ikwira, even rating yake inenge ichikwira. We are looking forward kuti because kuchesi kune ma-rating nema-titles. For example, the first title inoacquire player inonzi candidate master. Kana ari musikana ine chinzi women candidate master. Then from candidate master you go to FIDE master, you go to international master, then grand master. So tiri kutarisa kuti paanoramba achiita ma-ratings ake aramba achikwirawo asvikewo kuma-IM kuma-GM ikoko. Saka Grace ega ndiye here so far akwira ladder kana kuti mune mamwe futi ma-students? Yeah, muclub mangu ndine vamwe vana vanotamba. But I've got another child, musikana same age na Grace. This one 11 years. But they are equally good. And patakatira ku developmental section under 16 akatamba under 12 ndiye akatowina under 12 yacho. But haana passport. Vabereki vacho ndabvokudza ma-backgrounds ayanenge achinetsa kuti kwanise kulocata baba vacho zviri kunetsa. Mai vacho takakwanisa hedu kuvabata but vari kure, vari kuSouth Africa. Vaitotaura kuti handikwanisi kuuya so far. Saka kuti kwanise kuti timutorere passport pasina vabereki vacho zviri kutonetsa. Saka but mwana anotogona chaizvo. Takatoenda naye futi kuNamibia in 2019 akawina futi muno muZimbabwe. And anotoramba achiwina. Recently akatowina imwe tournament akatamba paWindview netournament akatamba kuHague Park akawina ma-gold medal Zimbabwe. But haana passport. Kozoita tumwe tifanira twatina tuma under 8 tiri kutorova chaizvo. Tinotogona. Tiri kukwatu. Hapana matournaments here kuti Grace anomboenda zvokuti munotadza kana kudya kuti kunenge kuchanomira sei, asi munozongo zvisimbisa kuti aiwa obvious wedu anodadisa. You know what, zvinoitika kana pachitambwa game rechess. Handisi kuti mamakocha anodaro here, but inini ndichitotambawo maybe equally saika kuti kutomupfuura. Because the moment the player achitamba iwo unenge uchitoriwo pama-1 kuti mwana wangu achati blinded. Ukatizopinda muplaying hall ukafamba ukaona position isina kumira zvakanaka kudai, manje achapaonere kuti zvine zvakaoma zvekuti unotoneta kutopfuura yeplayer. Unotozoona kuti ndatoneta naye uchingoita watch the game chete. So mama-tournament ndeyekuti mune mutori panze mubvumidzwe muplaying hall because vanoziva kuti makochi vanoita pressure yakadaro. Pamunogona kuzoita pressure ukakanganisa mutonzi budai panze iwo tamba uri mukati. Saka unoita kuti hameniko kwaona abuda umutasa ariko kuti fesi yake iri kufara here kana kuti awine here kana kuti hana. Manje zvakaita una Grace fesi yacho neyakangofanana. Hambosekereri yaite sei kuti uzongoti tione score sheet kuti wawina. Saka ndo zvazviri. Okay. Grace ada kuenda kuEgypt. Mungatitsanangurire kuti anga atamba tournament ripi and what are the requirements ari kudiwa kuti Grace aende kuEgypt? Yeah, Grace ari kuda kuenda kuEgypt zvichokwadi. We are saying kuti akawina under 16 muZimbabwe, but asikunotamba under 16 kuEgypt. Kumanashi avakanotamba kwakanotamba age group yake akawina that age group. So tiri kuda kuti aende kunotamba under 12 kuEgypt nekuti iye ane 11 years. She's turning 12. Saka Grace arifanira kuEgypt kwari kunofanira kumirira Zimbabwe kuma-African Youth Chess Championship. Ma-competitions anotanga musi wa1 September kusvika musi wa9 September. Saka iye anofanira kuti aende musi wa31 August kuEgypt ikoko. Because in her category in Zimbabwe in age group ndiye best muZimbabwe. Zimbabwe yese ndiye the best. So anofanira kuti aende kuEgypt kunomirira Zimbabwe. And zvakatikoshera isu zvanambotaura paipai kuti we need this exposure. Uye tinoda kuti vanava varatidze something that is good kuti vamwe vakopere musociety. I said about their background yakaita. Saka now as you can see nemamira akata background iyo kuti tizowana mari kuti mwana akwire ndege aende kuEgypt. Ivo kumba kwavo vaitoshaya mari kuti auye kuno kuHarare. Pamwe nditozoita chipi inini kuti awana vanotibatsira kuti tikwanise kukwira bhazi kuti auye kuno kuHarare vatambe tournament. Nawo zvarufanira kuenda kuEgypt hatina kwatinokwanisa kuwana mari yacho. Something chatinotoita appeal to
vanhu vese countrywide kuti vanokwanisa kuibatsira kuti vaipe hand kuti vakwanise kuti acquire ticket rendege kuti mwana akwanise kudini kuenda kuEgypt. Iye by being the official player weZimbabwe anenge asingabhadhara accommodation inenge recovered. Saka chine chimodiwa imari yeticket rendege rekuti aende kuEgypt. Anotobhadhara accommodation ndini coach wacho. Because coach nechinzi ndofanira kubhadhara accommodation. Saka coach anachida mari yeaccommodation neticket rendege. But mwana anongoda ticket rekuenda kuEgypt. Kuti anokwanisa kurepresent our country. As well, chakanyanya coach ipapo also ndechekuti these are rated tournaments. Ndo patinokwanisa kuti tiwane mukana wekuti akwaye matitles atachambotaura kuti aitewo macandidate master, mafeed master, zvikwira zvakadaro. Because if we just play zvichingogomera tiri muno muZimbabwe, hatina kwatichinda, titoti vana vave exposed, to build their future, vakwanise kuzvimirira mangwana. We want them to be able to speak for themselves. Vagone kuzvimirira in their lives, as well as cascading this to the other generation, nevamwe variko kwavanogara kuti vaonewo zvakanaka, then they copy toita checkmate maproblems ayaya emusociety atinawo. Pana angachitobvunza panapa kuti mwana hazokanganisiki here padzidzo dzake akanyanyoramba achibudirira mune nyaya dzemasports idzi, mari ikawanda vana vakawanda vanoita kurasika pfungwa, so saka hanzi hazvizomukanganise here mudzidzo dzake? Ndifunga kuti zvingamukanganisa mudzidzo dzake nekuti chess on its own ndambotaura kuti game rinobatsira critical thinking nekusolve maproblems as well. So the more they are exposed achitamba chess, the more yaanokura mentally and anovawo responsible nezvinhu zvanoita, because you have to be responsible nemove yawaita pachessboard, nekuti hapani pasina kuti ndo regai nimbodzosera kumashure. Saka by so doing vana vakamodiwa kare, vari responsible nezvinhu zvavanenge vachiita. That's why they are playing chess. So education wise, we train chess, they go to school, voita masubjects avo, we train chess, something like that, and zvinenge zvakabalanza. So it's a game that is there. Nokuti mukatarisa kuti not only in Zimbabwe, in other countries vana vezera rakadai so vane vatowo mberi ahead, vamwe vatowo magrandmaster. Kutarisa dzimwe nyika vane vatowo magrandmaster vari ma14 years. Ukatarisa yana chambotaura yequeen of Katwe kuUganda, that girl paakawina that feed master, that national title yemunyika mavo aiva ne12 years, the same age na Grace, but akatochinja society yavo yeKatwe ikatita look different. So this is what we also wish kuti zviitike kuna Grace, kuti panobudirira kana akaita ropa rakanaka rekuwina machampionship anotori nemari yakawanda. That is the point yatinotoda kuti vachinje society yavanogara through that. Saka ndo zvatine chiutarisira. Saka zvamuri kuda imimi kuti Grace ave achiwana rubatsiro kubva mhuri yeZimbabwe, tomboti mataura nyaya dzemari yendege, ndo chete here zvikuda kunzi Grace akwanise kubudirira kurwendo rwake rwekuenda kuEgypt? So far chinongodiwa imari iyoyo chete yekuti ndo kuti rwendo rwake rwubudirire, ndo zviri kudiwa. Yeah, we can talk about clothing, because pane regalia inodiwa yenyika iya those ma-issues anozoterawo kumashure ekuti asi chakanyanya kukosha right now ndechekuti tiketi riwanikwe. Because tinogona kuwana zvimwe zviduku izvi, but kana pasina tiketi hapana zvinoitaita. Saka itiketi, for what about nyaya dzefood, nyaya dzechichi? Yeah, like what I said, kuti iye by being the national champion of Zimbabwe ndiye official player. Ma-hotels ake and accommodation are catered for. She's not paying ma-hotels and accommodation. Anobhadhara ma-hotels and accommodation ndini coach. Inini ndinofanira kubhadhara. Yangu inini mari ndo inodiwa ya coach ya ma-hotels na accommodation ni ticket rendege. Iye anoda ticket rendege. So we are saying kuti tinoda matiketi maviri, then mari yema-hotels na accommodation yemunhu wani. Iye zvake zvinenge zviri catered for. Vabereki vacho muchivaudza kuti mwana adaenda kuEgypt, kungovaudza kuti mwana adaenda kuEgypt, reaction yavo yakanga yamira sei? Kunofariwa zvamunongoziva zvazvo, zvokuti
vanofara ivo vanenge vatonzwa kuti mwana unoenda kuEgypt ka vanofara avasati vaziva kuti kuri kudiwa mari dzacho hadzipo but vanofara misodzi yotobuda kuti shuwa mwana wangu ari kuita zvakanaka akambodai apa wina apa like pakawina under 16 akaenda netrophy yake kumba because she was given the trophy ana trophy kumba achinopa mai vake trophy kuti trophy iyi yandawina you can imagine mai vanofara chaizvo kuti vedu mwana wangu aita zvinhu zvakadai izvi but problem inozwa kuti panenge pasina mafans saka zvinhu zvakadaro tinozviona pamwe kakawanda wotozoona talent richitodini richitofa nekuti pashaya abatsira kurudzira kuramba mafans achiprovide kuti mwana aramba achipfuurira mberi saka ndo zvinhu zvadonyanya kundibata izvozvo kuti no I think dai tirabatsira vana varamba vachina mberi because we see a lot of talent ichitongotadai natural death but nekuti pane patongoshaya sponsorship pashaya abatsira pamwe pacho ndepekuti vanhu vanogwanga vachitoda kubatsira but vasina kuzviziva so pamwe hazvina kusvika kwavari utonzwa kuti dai vakatiudza mwana akadini akabatsirikana you know so it's something chinotondibata still unoti sure talent inotongeta dai natural death ende chipo chiripo ende exposure iripo uye nyaya tataura kuti tinogona kubatsira mwana wayo kuti atibatsirewo society ichinje yekwedu inembatambudziko akadai so but zvavepo but chashayikwa nechekuti hapana mari so zvine zvakatikoshera kuti kana tikawana vanogona kutibatsira zvinhu zvakanaka chaizvo. Hakuna here vamwe vana vekuti vane chipo asi vabereki vanenge vasingatodi kunzwa nezvechesi kana mamwe masports vekuti munotorwadziwa zvekuti munotombosvika pamwe notaura nawo asi drodro makesisi wayo ariko akawandisa akawandisa vamwe vacho ndevekuti unozoti wataura navo vozodini vozonzwisisa vobva vatozoaccepta mwana odini opfuura mberi ndamasports vamwe vacho ndevekuti unotaura navo zvotoramba ndine mumwe mwana akatodaro ine ndakatorwadziwa zvisingaiti mwana she was a gem so talented mfana ane 8 years this year ndakatanga naye ane 6 years ndibva ndatoidentify kuti mfana uyu aigara nagogo vake so later on because mama vake vakashaya aigara nagogo that's why ndakamutora ndobva ndatanga kumukocha ndinoti mfana atogona so the time yekuti anga apa prime yekuti ndakufanira kuti ndichimuexpose kumatournaments and I was very confident kuti anotowina ndaitozviona because kana itotamba naye ndaifila kuti mfana ari kufunga but baba vacho pavakazodzoka vachitora mwana ende vakabva kuti handidi kuzvinzwa saka akachema mwana ndiripo ndakatarisa ndakabatikana so but hapana zvandaikwanisa kuita because anga ari mubereki ati hasi kuda kuti mwana wake atambe chesi so zviriko zvinotowanikwa izvozvo ende zvinhu zvacho zvinotorwadza so painful pamwe pacho unongozoti alright it's fine ndo zviripo ungoaccepta kuti amafuna vaipa here reason yekuti iwayo vari kuti havadi zvakadaro kumwana wavo vakapere mareason reason pane pasina kungoti mwana wangu kuti atravele handisi kufara nazvo kuti atravele achienda kwakawanda wanda handizozivi mwana mudiki just like that okay saka vanenge vachida kubatsira Grace vanokubata ipapi kana kuti vanoisa panamba dzipi kuitira kuti maybe vamwe vanenge vaine mari yacho yamataura yekuti Grace ada kunzi atengerwe tiketi rekuzoenda kupi kuEgypt vanokubata ipapi alright vanogona kundibata panhamba dzangu inini namba dzangu dzoti 0773 403 863 iconnect line riri pawhatsapp nekufona is 0773 403 863 then pane ndine net1 nhamba kutoti kumusha kunombonetsa network sometimes imwe line saka ndine net1 both neiconnect so net1 it's 0718 339 376 0718 339 376 so ndio maline angu also pane account number yekuchikoro yatakana pane vanenge vachida kubatsira mwana vanogona kudeposita mari direct into the school account
so that chikoro chinozongota accountability kuti zvinhu zvedu toida kuti zvive neaccountability like kana vanhu vakaita pool maresources mapublic funds anoda kuaccountwa zvakanaka kuti vanhu vaone kuti mari dzavo dzashanda zvakanaka so tichida kuzoratidzawo mabank statements nebreakdown inenge yashanda mari dzese kuti yashanda zvakati yashanda zvakati uye vamwe vanenge vachikwanisa for example pamwe anenge kuti ndoda kutenga ticket it's well accepted akangoteka ticket zvine zvakangonaka kuti vamwe vanoida bhadhara accommodation ifanika mari dzemahotels kana vachikwanisa kuisa maakaunti iyoyo kana kuti pane account number yeku-Egyptian Federation kwatiri kuenda kwacho kuti mari inogona kudepositwa direct into that account then proof of payment yozongotumidzirwa so all those channels dzinogona kushandiswa nevanhu kana vachinge vachida kuisa rubatsiro ndo mita zvakati. Aiwa, tinokutendai nekuyaona Grace kuno kuti azotaurawo nyaya yake muchitipo divi renyu kuti nyaya dzechesi dzakamira so ndezvipi zviri kudiwa kuti Grace abatsirike paari kuenda kuEgypt apa. Tinokutendai nekuuya. Iwa vakutsanangurirai kuti mari dzematickets dzekuti mwana akwanise kunge achienda kuEgypt kuti anoita shure upenyu hwake yekutamba chess chizosangana zvakare muzvirongwa zvinotevera. Zita ndi Elizabeth.